Hello, people. What do you say? How are you, people? She say, guys. We say. Mhm. Muri bohere kwa muri banya here, guys. How are you? Hanzi nafortunate. Mucheka dzese. Long time. Sure, long time, cheche. Ndanda kuda kutokanzira live ndabaikana nehope. I don't know mazoro ndingokunzwa kubatwa nehope, guys. Chinaka chese zvise. Hope dzakandidherera these days. I don't know why. But hope dziri kundidhadhaura, guys. So nangoti ndingauya for like 20 minutes. Ndobva ndazorora zvangu ndovata. Ndakaisa time yekuti tozotanga na 10:50. Ndakoniwa ini. Hope dzanga dzandibaya zisingamboiti ndati kana ndakuidzosa kumashure. Vanozongotora dairese ndakanda kuti ndamboitawo live, guys. Because hope dzikundidherera these days. Ndandatongo yangu ndikagohwa kangu kana ndava nako, guys. Do you still remember mukadzi uya ainzi nauyu akaisa tattoo remufesi gorosviba uya? That guy me hanzi ndaatsvage rimwe bhebhi. Iri tori gora ndakutongotora wangu nova ndatorisiya panapa. This guy mbaatsvaga rimwe bhebhi risiri mbuya vaya vakaita sei vaimufambidzana navo vakaenda kune imwe siti vachienda kupati. Mbuya vaya havana kuzviziva kuti mufesi wavakaiswa tattoo rake. Handiti, for example, ini ndoisa tattoo kana kuti rapita pabhodhi yangu. Ndaisa tattoo rapita pabhodhi yangu kuti todana zvese. Even nehairstyle yavo yanga vanayo, vava neimwe hairstyle yaiita kunge like an old lady. So vakachinja that hairstyle vakatanga kuita black hair. Zvanga zvakanaka zvazvatinoda kunyeba. But manje mufesi uyu zvaakazoita manje wavo uyu gorosviba uya mai mwana hanzi ndobva atsvaga rimwe bhebhi. Atsvaga rimwe bhebhi gorosviba uya ndobva tangofambidzana neimwe bhebhi rechi2 kusvika uyu manje uyu wekuiswa tattoo uya musikadzi uya haana kuzviziva kuti gorosviba ane rimwe bhebhi. Asina kuziva kuti gorosviba ane rimwe bhebhi. Mumwe musi ndobva angori kana asvika pamba pana gorosviba. Guys, hanzi asvika yachori ndiri kuseka but it's not even funny. Ari kana asvika pamba pana gorosviba ndobva asvika kune rimwe bhebhi rechi2 riya nyowani. Hanzi asvika pane rimwe bhebhi nyowani ndofunga uyu musikana waya mbuya vaya vekuiswa tattoo rani ragorosviba ndobva vatanga kuda kurwa nagorosviba. Vatanga kuda kurwa nagorosviba pepe. Gorosviba ndobva aita hasha. Ndakambokuudzai kuti gorosviba ari short tempered but like munhu anoratidza kuti ari violent, asi vanhu vekubasa havazvizivi because haisiriyo character yaanovaratidza. Like munhu anopotera kunge munhu ari very understanding, munhu ane mwoyo wakanaka, munhu anoita kunge angori cool and peaceful. But in real life gorosviba munhu uri violent. Gorosviba I think vakadzi chaivo chaiko uri abusive. Ini akamboda kundirovaka 3 inini akamboda kundirovaka 3 paya pandaisita kuti aiti I go beat you, I go slap you. Ndozvaaita obva asimboda kutokurova. Saka manje gorosviba, guys, can you imagine ndikuudza kuti 7 yangu vanozoiona ndapedza, guys. Then ngozoda kuvata ndikangoipedza kuitaura ndobva ndavata zvangu. Ndobva these days, guys, there's so many things happening to me. Saka ndiri kunidza kuvata. Saka manje ndatongotiga ndikokuchiturika nyaya yakandanzwa kandiremera. Ndobva mbuya vaya vatanga kuita noise nagorosviba. Vatanga kuita noise nagorosviba ndofunga gorosviba akaita hasha. Gorosviba aita hasha ndobva vatanga kudzinga magogo vaya
vakuiswa tattoo ndobva asarana nenew bay kumba. Hanzi atanga kumudzinga bva anomudzingira kusvika apa gezi pane imba yavo kune gedhi ka hapasi pano unotombofamba kana 20 meters 30 meters kundosvika kune gedhi munhu uchisandudzirwa uchinzi buda pano ibva pano. Ndobva asarana nenew bay kumba. Gorosviba asara nenew bay kumba. Hanzi magogo aya ndofunga zvakavagwadza vanenge vakarohwa ndofunga hainani mbomurambiriri Gorosviba kuti akarova mai aya ndofunga wakatomborohwa kana slap one yakatoita dzungu. Hanzi ndobva ati too late magogo vaive ndobva wadhiraivha nemota ka ndobva wadhiraivha mota yavo guys. Magogo wasvika pakuchinja mota kuita pakusvika pakuita a new car because of Gorosviba. Ndobva aita sei ndobva vasvika vadhiraivha mota ndobva vasvika kupi kubasa uku chikuru kwatadzidzisa kwekwe. Ndobva vasvika hanzi ndobva vaenda kuna director kunoripota nyaya kuna director. Mind you nyaya iyi yaitika kumba kwaGorosviba but mai vaive vakagwadziwa nehatibreak yavakaiswa nani naGorosviba ndokudhiraivha mota all the way to school kubasa kwemufesi. Ndobva vaenda kuna director. Guys, kunzi director wechikoro chese is not a joke. Zvisinewo manyemwe emhuru. Ndobva vasvika director aya vantoripo pachikoro musiwo vanga varipo havana kuenda kumameeting havana ita sei. Ndobva vasvika ndobva vaudza kuti director achichema apa mainjuka munhu wemunomunyika. Munhu wemunomunyika a type person is always correct. Izvozvo ndozvinhu zvaunofanira kuziva izvozvo. A type person is always correct. Ndobva asvika achichema kuna director. Ndobva anoaudza nyaya yacho yese kuti inini ndarohwa mukomana ndini ndaimuita zvese ndaimubikira ndaimutengera zvinhu ndaitenga grocery doro rese raimwandini zvese. Akanotaura kupi kuchikoro. Director akati inotoitenga sei nyaya chakatodana vanhu vekudepartment reenglish ndokunodana head of department weenglish avadana yaya ndobva vadamwa namwana vekuenglish kwekwe ndobva vaitwa meeting. Nyaya yaitwa meeting ndobva Gorosviba azodidzwa kumeeting hearing kuti kweiwo ngozorova munhu nekuda kwei. Handiti hasi kuti wangoda kuavhoida kuti ngaiswa police report kuti chii zvikanzi kweiwo ngoda kurova munhu nei nyaya yacho yasvika kuno kuchikoro. Gorosviba kutoshamisa kuti kweiwo gosvika nyaya yakuchikoro sei inhau yedu tiri vaviri yaitika kumba. Sikeiwo waenda kubasa kwangu kundoripota nyaya yeafeya yangu yaitika kumba ukoko ndoyava kuripota kuti inini ndane imwe bhebhi. Hanzi Gorosviba akati inini I never asked you out. Gorosviba akamurambira. Guys, Gorosviba akaramba hanzi mbati I never asked you out. Iwewe you threw yourself kwandiri. Ndozvaakatara kubasa. Adere zvikanzi hanzi ndobva ati futi kune vanhu vekubasa kwekwe inini I'm not dating you. Ndina musi wandakabvuma kuti iwe uri musikana wangu. Akazviramba akati nanda musi wandakabvuma kuti uri musikana wangu iwewe ndiwe wakanoisa tattoo yako asi handamba kuti isa tattoo. Ndiwe wakangouya netattoo iwewo pawakaisa pamuviri wako ukati ndatone tattoo yako. I never agreed to that. Ndozvaakataura Gorosviba unomuita sei zvese airamba. Akati inini I only know kuti waidata a brother of mine but iwe wakazotanga kuthrowa yourself kwandiri. Guys, Gorosviba was so cheeky. He was so rough, guys. Ndobva hanzi nyaya yamba vazogogaswa kuna director kubasa. Because handizozivi zvangu kuti tingaiti iri justified here kana kuti haisi justified zvakaitwa nemunhu book asi mukadzi uyu akabva kare achibatwa sechikorobhanani naGorosviba. Mind you ndichikuudzai kuti takambobva futi kune imwe function last year akatanga kufamba achirova steering yemota achiscreama tikapota taita sekutoti chapinda mutempo kuya kwandai kuti kune makuwa kwekwe achirova mota nekuda kwaGorosviba. Akataura kuti I take care of him. Ndamuti pinda mumota aramba kupinda mumota umu but I take care of him. I cook for him. I buy clothes for him. I buy beer for him. I buy food for him. I do everything for him but sei aramba kupinda mumota. Akatita hasha mukadzi ende meaning kuti apasi pekutanga pari kubatwa rafu nani naGorosviba pakawanda paibatwa rafu but asingatauri. Ndofunga at this stage anga asvika pekupesa kushauri oita sei nekuti vanhu vatema vanoda kufanira kuripota nyaya kwava ndiani ndisu.
isusu uya nowhere to be found kuti nzwi nyaya iyoyo. Uyuwo uyu yekera uyu muzimbo Alex ndofunga nengani kuti ina handi kupinda nyaya dzevanhu dzinonetsa ende dzichinetsawo nyaya dzevanhu. Saka regai ngoti ndokatori sitori kangu kananangu yazokudzai kuti kakasvika kupi kubasa nyaya yagorosviba apa munhu ane tatu yake. Maona manje ndokashort story samwe kana ndava nako ndapedza ndakutodii ndakutondovata zvangu. Kaisapo tatura twaringa na 3 months guys. Kana 2 months. Hai ndikati Goroshiba umuziye zvakanaka anga asingamuziye zvakanaka Goroshiba zvake zvikanzi apa naona kukwana ndofuti zvaakaita even pane iye futi uyu anga aripo waimhanya naye wekutanga wachoni apa what's funny moza wati chi uyu Goroshiba aigara senge mumba umu handi chakangoti apartment kuti inini door rangu next door ndozvaiita chi Goroshiba achigara munomu tongobuda padhoo pangu tototi dhoo rimwe next iruka ndo paigara another guy aidana namagogo ava. Saka uya mufesi ya paakaenda kumba hanzi magogo ndobva asara ndobva aenda kupi kubasa kwafoma uya mufesi ya akatodhira pakaenda iko akati why imimi makaita kuti uya asadzoka because inini ndindaita take care of him ndaimitira zvese but iko zvinezvi hamusi mugadzira visa. Akaenda kuchikoro. I don't know why. I think ndosaka pamwe I may know but I know kuti she's a mother of 2 or 3 if I'm not mistaken. Vana vake vatova pandizi kuti sei achizotora nyaya yerelationship dzake achizoenda nadzo kubasa. Uona manje. Akanodzisisa kubasa ikoko. Case nyaya yangu yapera. Ndiyona nanguya nayo kuzokudzai maybe mangwana nhasi ndikakasira kuvata ndikakasira kumuka ndosara ndakavata mangwana ndombosoro uchitaura nyaya guys timboedha vanhu right now guys maso angu akatodhamba nehope. Takuendaini guys ndokuonai zvangu mangwana chingana handichatomboziva kana date mangwana is Thursday. I'll see you tomorrow on Thursday. I hope mangwana ndomboedha vanhu guys. Goroshiba no performer guys. Goroshiba is a performer. Guys, good night. Ndakuendaini ndakumbovata tokubatai mangwana. Bye.